inonzi Gatawa Crescent. Tiri pamusha pamadzibaba Mateo. Remember baba Mateo, mawitness ataura zvakawanda achiti zvesure vakaona chiitiko chakaitika last Saturday. Madzibaba tokutendai chaizvo pakuya pachirongwa chedu. Ndinotenda zvangu baba. Ndinokutendai. Madzibaba muri iri nyika pasi rose varora kunyatsonzwa zvakaitika maererano neSaturday nyaya yenyoka yakaitika. Mungatsanangure kuti chii chakanyatsotora nzvimbo? Tisati taenda ipapo baba, ndinoda kutanga ndakukwazisai. Eria wakanga achitungamirira boka zhinji asvikirwa nomweya mutsvene. Wanhu wazhinji mambo arwara akatuma wanhu, endai munobvunza vauki. Asi Eria anoenda achiburukira uko akavataurira kuti aiwa, kwemo muIsraeri macho hamuna here waprofita. Asi mamba watumwa wake wadzokera anotendai munoona munhu kuti ndewe chokwadi here kana kuti asi wechokwadi. Vanoenda wota munhu waMwari tauya. Asi Eria anongovhunza kuti munotoziva zvenyu kuti ndiri munhu waMwari? Kana Mwari vachiziva kuti ndiri munhu waMwari, moto vanotsva. Asi baba mbambuka, ndakukwazisai nemoto, tone mavhunzo emoto. Ndichakukwazisai nemavhunzo emoto aya. Mukona kuti akatsvuka rumai henyu. Aiwa, musatye nemazina aya. Rumai musatye. Shubai. This is a live presentation. We are actually in Budiriro too. Munokotinga handitika amutsve baba. Pakatsuka ipapo. Rambai makadaro tuone kuti munotsva here muranda waMwari. Rambai makadaro. Svibiraiwo. Matsva here baba? Hatina kana kutsva. Ndinotenda. Kwazwai baba papuka. Mwari wakukomborerei. Rasai zvinizvi. Mwari wakukomborerei. Chinotsva zvinizvi kwete ima hamutsve nokuti muri muranda waMwari. Ndinoti kwazai baba mbambuka. Mwari vakuitire zvakanaka. Tichaitira imi chete, tichaitira nyika yese neworld yese. Kana mumoto muchafamba mukauya ndichita munamato, mumoto munofamba hamutsve. Ndinotenda munhu waMwari. Tinokutendai chaizvo nokuti gamuchira kwamaita. Akauya kuhope dzangundirere zvikanzi nini nandatsoka ndiri kubva kuchoni, asi handichafemi, handichanzwi, handichaoni, handichagoni kutaura nemi. Rufu murayiro waMwari, asi hazvisi nyore kufira kana kufirwa mudiaspora. Asika regai kupa hama neshamari mutoro wekuzopera. VeZimdiTv diaspora funeral cash plan vanoti gara wakagadzirira semusoja nekuti hauzive musinengeri. NeDiaspora funeral cash plan cover inosvika up to $20,000 iva gamba ugovigwawo segamba. Vabatei padiasporafuneralcashplan.com or WhatsApp number unoswera wava nekava nhasi chai. Welcome back, and we sincerely apologize for that technical hiccup. Madzibaba mamuchipatsana ngudzi. Munhu uyauya uyu takamupatsana nguru wezvavafambira, asi takamuudza kuti mabasa ako hasi kufamba zvakanaka nokuti kune zvedzinzawo zvakarombwa. Asvika panapa vanhu vazhinji vanogona kutaura. Akangouya nebhegi rake rakanga risina chinhu pano. Tikangoti aiwa, zvese tinongoita iwe ndisina kusvika kwauri ikoko. Bhegi rako tarisa kuti munei. Akati aiwa, mubhegi mangu mune zvinhu zvishoma, inenge yelaptop iyaya, chikavha chelaptop ndo changa chirimo. Adaro ndikati zvakanaka. Bereka bhegi rako ungotenderera. Muteuro wandakuisira ukanzwa makurema zvinoreva kuti zvinhu zviye zvauya. Akangoti akusvika pazasi apo ndipo akati bhegi riye rarema. Ndikangoti kana usvika unongoenda panze panha ndikuzoona. Ndakazongonzwa vanhu avo yo ndikaziva kuti zvinhu zviye zvauya zvedzinza ravo izvi. Ndinotenda ndo zvakaitika. Madzibaba, kune vamwe vakatarisa chirongwa pari zvino vari kufunga kuti mafanis ndezvekutamba zvakaitika panapa.
tsanangudzi amungape kune vakatarisa ndeye kuti ichi tichasa nyaya dzenyoka dzakazowanikwa. Ndinotenda imi muchaenda kunotaurira vamwe. Imi ndimi munhu wokutanga wandiri kuda kuti pandinoita basa mogofamba kuti kana tikanamata tione kuti moto unokupisa here. Moto chaiwo mongoona mozotaurira vamwe zvakaitika. Pese panoitika chinhu kunowana vanoshora novasingatende, asi hatidi waprofita kana vanhu vanoshora vamwe. Tingoti tingoitai basa pamwe chete tisunungure nyika. Vanhu vazhinji vanouya vachibatsirwa nemi, tanzwa matestimony akasiyana siyana vachitaura nebasa ramunobata. Mungati chipo ichi chakatanga rini madzibaba? Kwatova kure titoriwo wana wadiki zvinogona kupupurwa izvi ndichiita basa irori. Remember viewers, if you want to ask any questions kuna madzibaba muda kuvabvunzawo maererano nezvakaitika last Saturday, we shall give you the SMS platform so that you can send in your views and comments. Now madzibaba, nyoka idzi dzakazoenda kupi? Tinotenda vanhu wakateerera waprofita zvinoreva maprofets wanoyambuka. Isu waprofita hatina kutanga izvozvi kana mabhaibheri tirimo. Zvinhu izvozvo kazhinji tinokanda kumvura kana kupisa. Tikataura kuti usacheuke semafambisiro atakaita murume uyu, takatitaura kuti hauchada zvinhu izvi zvemadzinza, ndobva vaenda kunokanda kumvura. Sepaya pamakaunzwa isu toti kana kunyangwe tapa basa tinogona kuti usacheuke, shuwa usacheuke, nokuti ukangocheuka hazvifambi. Sepaya pakanzi mukadzi waroti, handi makaona kuti akaudzwa nevatumwa kunzi kana mabuda muno musacheuke. Pakacheuka chii chakaitika? Saka ndiri kuda kuti vanhu watende waprofita zvavanotaura. Jesu chaiye akakanya madhaga akatosunudza bofu, munhu akaona. Saka waprofita tiri kuda kuti watendwe pasi rose pamabasa vanenge vachiita, asi ngawarege kushorana sezviri kuita vamwe kunzi baba Mateo. Ndinongoti kana uida kuona zvababa Mateo uya pavari baba Mateo uone kuti hauyambukeri. Kune vari ku-United Kingdom, some in Australia, Canada, Israel, Egypt, South Africa, Botswana, to mention but a few. Vari kuda kubatsirwa nemi vanoita seko, especially panyaya dzezvinhu zvavanenge vakaremerwa nazvo. Ndinotenda vanhu wakafona tichitaura nawo ndiwo kubatsirikana kwavanoita. Vanorongerwa nemweya mutsvene zvichienderana nezvinhu zvacho zvavanenge vachireva kuti ndo zviri kunetsa. Notogona kuti zviri kunetsa zvichingoda munamato chete. Ndo mabatsirikana ta vanhu vanofona vachitsvaga kuti profeti wacho anowanika kupi, togona kubatsira semawiri amaita imi. Handi muri kupaona imi muchatofamba mumoto, imi ndikuda kuti mufambe mumoto wobatidzwa tonamata ndo tichifambai. Izvo zvinoitwa neni chete kwete handifunge kuti kuna vamwe vaprofita zvavo vangazviite zvaitwa neni. Nechida kuti imimi mukatanga mafamba imi, ini ndofambawo mozotaurira vamwe kuti but murume uye akatumwa. Right. Madzibaba, munhu anoziva sei kuti izvi ndezvaMwari izvi ndezvaSatani izvi zvinooneka sei? Ndinotenda kuoneka kwazvinoita ndiko kuda iso. Mwari vachisvika pamunhu vachipa muprofita simba, kuyambuka kwevanhu vazhinji vanenge vachisa matestimony ndo zvinoreva kuti vazhinji vanenge vachitaura kuti aiwa kuyambuka kwedu wakatumwa, nokuti vazhinji vanotoshora. Saka vanhu vazhinji wakange wayambuka pazvinhu zvavo vachiona zvinhu zvechokwadi, sezvatichaita kana kwamuri kuti toti tanamata kuna Mwari fambai. Izvi tichita world yese, kana mukada nditire world yese munamato mumwe chete, ndinongoita waona vari kudzimba kwavo, ini ndisiko ikoko, handiuye kudzimba kwenyu ikoko. Now, viewers, after the break, we shall be opening the SMS platform. Mutaurao na madzibaba Mateo, mchivabvunza mvunzo yakasiyana siyana. This is ZimdiTv, this and that. We'll be back after this short break. Hello viewers, my name is Auntie Lucy. I am so excited to announce to you that we are going to be having a talk show live on ZimdiTv online. Tinenge tichibata nyaya dzemudzimba dzepabonde, marriages ari kuparara. Muri kuzviona kuti dzimba dzakawanda dziri kuparara. By the way, kupi kunyange ingava diaspora. So many things are happening. Tiange tichitaura nyaya dzevanhu vasati vapinda mudzimba, tiange tichitaura nyaya dzemasingle mothers. So please, you have to subscribe to ZimdiTv online. You are not going to be disappointed. Let's continue our discussion with Madzibaba Mateo. Vanowanika kuno kubudiriro 2 mu Crescent inonzi Gatawa. Madzibaba, tanzwa matestimony akasiyana siyana.
tinotoziva chaizvo kuti nyoka iyi incident yenyoka ndeyamanje manje. Pane zvakawanda mabasa makabata. Mungatsanangura amwe mabasa evanhu amakabatsira? Ndinotenda. Ndine mubvunzo wandoda kukubvunzaiwo baba Bambuka. Tikatarisa wanhu wari muno muZimbabwe mune maassociation akawanda. Mamwe anopa matsamba kuti wamuprofita. Zvinenge zvichireva here kuti wanhu wanofana kuzoungana tomboti wapirwa tsamba, wanofana kuzoungana kuti wazive kuti kune nyoka dzaonekwa, kune zvakati zvaonekwa, kana kuti zvinochokuita nemaspiritsi aMwari izvi. Asi sekuziva kwenyu mondipindura kuti makambonzwa here nezveuroyi hwenyoka kana kuti kwete, kuti nyoka dzinoshandisa wanhu. Ndikuda kuti kunyangwe wanhu wapindure izvozvo, nokuti unozonzwa kunzi kwabatwa nyoka, kwakushedzwa vanhu vakawanda, wakubvunzwa ye zvafamba sei zvafamba sei. Izvozvo wakomana, inini wokutaura chokwadika ndaneta. Ndachikumbirawo mhinduro apa. Ndimadzibaba vari kukumbira mhinduro, asi pano ndisi tinovhunza madzibaba vachipindura. This and that continues. Madzibaba, pane messages ari kutopinda sekutaura kwatiri kutoita. Vamwe vari kuti pamwe nyoka idzi ndedzamadzibaba. Munoti kudiniko? Zvinhu zvouroyi zvinotoda wega wachipupura vakaona. Ini ndikapupura ka handikwanisi. Sezviya zvinoitwa kana amagaya wakaipa, asi vari kuita basa. Wanhu ngawatende waprofita, wamakandiwa wakaipa, asi wanhu tati ngawatende waprofita. Anenge asingatende zvake hatingagone kumumanikidza, nokuti Mwari ndiwo wanoziva. Isi tati wanhu wenyama ngavarege kupindira zvinhu zvemaspiritsi emweya mutsveni. Ndizvozvo. Madzibaba, muchinda uyu akauya bhegi rake risina chinhu. Mamunamatira nyoka dzawanikwa 2 dzinotyisa tadziwana before tatanga chirongwa. Chichinenge chiitika ipapa kuti mubhegi ravanhu havasi kudziona asi dziri kuoneka? Aiwa, ndinotenda. Izvozvo zvese izvozvo zvinoitwa naMwari. Zvinoitwa naMwari. Mwari ndiwo wanoziva zvese izvozvo. Saka izvo zvese zvakaitika izvozvo izvo vachiona, wanhu wachiona, wakaona wacho wakaona. Saka kuona kwawakaenda ndokwatiri kuti aiwa ndizvozvo zvawakaona. Saka ngavatende izvozvo zvavakanoti bhegi racho ranga risina chinhu, hapana chakaonekwa. Asi vakazoona mane zvinhu, handiti ndo zvacho zvatinoti urombwa izvozvo. Zvinonzi kana tikanziti kune zvikwambo zviriko zviri muwanhu. Zvikwambo zvinoonekwa nemaziso here. Zvikwambo chinhu chinombururuka, chinotozoti kana muprofita aita basa wochiona. Saka ndo mafambiro azvinoita, zvomweya ndezvemweya, zvenyama ndezvenyama. Zvinotisiyanei ipapo. Ndosaka muchiona vaprofita vazhinji vachishorwa. Vaprofita ngavarege kuti vanenge vakiitira zvamaona ndizvozvo. We've got a message coming from Charity in Kadoma, and Charity, mvunzo wako uri kuti madzibaba vanobhadharisa here kana vachibatsira vanhu? Madzibaba vanobhadharisa here kana vachibatsira vanhu? Charity, thank you so much for that message, and let's take it to madzibaba. Vanhu vanobhadhariswa here? Ndinotenda, regai ndipindure ipapo. Wanhu hawanzi wanofana kubhadhariswa, asi nhau inoitika ndeyekuti madzibaba wanoti kana kwese kumachechi zvinongoitwa hakuna anoenda kuchechi asina kubata zvaanonopa pasta wake kana bishopi wake. Izvo zvakagara zvichizikana, handiti muri kupaona. Kana kunyangwe tikafamba kwese, iwo wanhu wanofamba hawafambe netsoka, nokuti zvemabhazi chada kutokwirwa imari. Chinotanga kubvunzwa kunzi une mweya, vanotanga kubvunza kuti iwewe une mari here bhasi, handiti mapaona. Saka ipapo hameno kuti mungapapindure sei, nokuti munhu wese anouya anofana kuitirwa zvake, asi nechido chake anopawo chipo chake. Munhu kana achiuya kunoona pasta kana kupi, ini ndikutokurudzira kuti wanhu wazhinji pavanofamba mumachechi, endai nezvipo zvenyu, nokuti zvipo ndo zvinokomborera munhu. Kana kuri kubhadhariswa ikoko handizive baba. Ndinotenda. Wow, let's just take a short break and we'll be back with this discussion, talking to Madzibaba Mateo vekubudiriro 2. Akauya kuhope dzangu ndirere zvikanzi nini ndandatsoka ndiri kubva kuchoni, asi handichafemi, handichanzwi, handichaoni, handichagoni kutaura nemi.
rufu murayiro waMwari, asi hazvisi nyore kufira kana kufirwa mudiaspora. Asika regai kupa hama neshamwari mitoro yekuzopera. VeZimdiTv Diaspora Funeral Cash Plan vanoti gara wakagadzirira semusoja nekuti hauzivi musununguri. NeDiaspora Funeral Cash Plan cover inosvika up to $20,000 iva gamba ugovigwawo segamba. Vabatei padiasporafuneralcashplan.com or WhatsApp number unoswera wava nekava nhasi chaipo. Hello there, I am Justin Matlatla, your host on your program Talking Technology. The program streams live to Facebook and other social media platforms. And on Talking Technology, we discuss the latest technological advancements, improvements, and updates. We invite into our studios in Harare technicians, experts, as well as sales representatives to discuss how technology impacts our lives, whether at home or at the workplace. Join me every Thursday at 5 p.m. on ZimdiTv. Welcome back. You're still watching This and That, and this is ZimdiTv. We are live. Madzibaba, tambotaura nyaya yekuti makabatsira vanhu vakasiyana-siyana. Chiitiko chakaitika Saturday sachaitika. Mungatibatsirewo nekutitsanangurira mafambiro amunoitisa basa renyu. Ndinotenda zvangu ipapo. Ndinotenda. Mafambiro anoita basa harifambiswe neni. Zuva nezuva rinozvinoitika. Rega rega. Kungave kurapa vanhu, wane zvirwere zvakasiyana-siyana, izvo zvese tinoita. Tikaona kuti vanhu awa, nokuti zvinouya pazuva rega rega, ndo zvinoita. Sezvinhu zvamuri kungoona kuti vanhu vazhinji vakaungana pano, vari kudii, asi ndichada kuzokomborera iri nyika yese sekutaura kwandaita. Kuti vaya vari kurwara vanogona kutaura zvinhu zvakasiyana-siyana, nokuti dambudziko harisi pachinhu hwani. Matambudziko ari pakasiyana-siyana. Kune vamwe vanhu vano matambudziko emabasa chaiwo, vamwe vanorwara. Mwana waMwari kana munhu waMwari prophet anorapa zvese, asi zviri pamunhu anenge apupura. Saka pazuva nezuva rega rega tinongoita zvinhu zvakasiyana. Saka izvi hatingade kupindura mubvunzo chaiwo kuti wakananga apa, nokuti wazhinji wanopupura. Nokuti pega pega panoita basa hapashayiwa wengi. Handiti muri kupaona. Isi tine zvinhu zvakawanda zvatakaona. Tinovaprofita vari pamusoro pedu wanoita basa ravo, tonzwa vachishorwa futi. Saka zvekuita basa raMwari zvinongova nemazuva kuti zviri kufamba sei pavanhu vauya ivo vega vachipupura. Ende madzibaba, tsanangudzo yamungape nyika yeZimbabwe nevari pasi rose tichitarisa matambudziko ari kufamba navo vasingazive, vanhu voita sei? Ndinotenda baba Mbambuka, kunyangwe ndakakushewedzai pano kuti taakuita basa, mukarega kutenda hamuyambuki. Chinhu chokutanga kuyambuka, kutenda, kuyambuka, kutenda. Handi muri kunyatsopa bata. Saka vanhu vazhinji kunyangwe patinoita munamato vanofana kutenda kuti wayambuka. Ngavarege kushora munhu kana prophet ari kuita basa, vanoyambuka. Handi makaona Jesu zvaakaita? Peter akunyura, wakamusumudza, asi wakataura wakati nokuti hautende, saka wanga wakunyura. Asi dai anga akangotenda ipo pai, aitongofambawo pamusoro pemvura. Handiti mapaona. Saka kutaura kwangu kuti matambudziko mazhinji ari muvanhu, ngawatende waprofita vanowabatsira. Vanofana kutenda waprofita ivo basa richifamba. Vanoda kutsvaga baba Mateo vanovatsvaga, vanongoonawo zviri kuno. Asi vazhinji vanouya kuno vanofana kuziva kuti kunoku hakusiko kutotamba nako. Unotoziva kuti ndiri kuenda kumwana waMwari kuti ndiyambudzwe. Ndinotenda zvangu ipapo. Ende tine vazhinji vamwe vari kutinyorera. Tina Elizabeth in the United Kingdom, as well as Douglas also from Southampton in the UK. You're saying that please can we have his contact details? Munobatika sei madzibaba? Ndinotenda. Foni yangu inoti 0772 636 178. Rega ndidzokorore 0772 636 178. Ipapo ndipo pandinongobatika ipapo.
And the address kana kune vasina mafoni ava vada kusvika panzvimbo chaipo vanouya kupi? Vanouya pano pana Gatawa pa 3616 muna Gatawa. Vanongosvika ndo pandinowanika ipa pa 3616 muna Gatawa kubudiriro 2 ndiko kwandinowanika ikoko. Thank you, viewers. We have come to the end of this informative edition of a program we call This and That. Tangachi kurukura na madzibaba Mateo. Madzibaba Mateo, if you remember very well, kune murume akawanikwa ane nyoka 2 dzinotyisa, nyaya yacho yakaita viral pa social media. Ndi madzibaba Mateo vakabatsira murume iyoyo. Tinokutendai chaizvo nekuona chirongwa chino ichi. Thank you so much for joining us. This is Oscar Pambuka on ZimdiTv.